Right, muri yeZimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwa muri zita ndinonzi DJT1. Panapa murikuona ndina Baba Namai Mutenda wanobva kubocha kwa Chief Marange. Pane video yakambobuda ndofunga makamboona mukomana achigwesha ndiye mukomana awatinaye watakagara naye panapa. Toda kumbonzwa muhurukuro dzatiri kuita nawo timbonzwa kuti chii chakanyatsa kutora nzvimbo zvakambonyatsa kufamba sei kuti tizosvike patakasvika apa. Right, Baba makadi tinenge makasimbere vatiji. Aiwa, ndinofara chose. Right, Baba ndoda kuti munditsanangudzirewo kuti imimi tisati tasvika kwa Chief, tisati tasvika kwa Chief Marange, chii chakambonyatsa kuitika tiri kumba, chii maisangana nei kuti tizosvike patakasvika apa? Pane here zvimwe zviratidzo zvaimboitika kumba kana kuti zvinge zvakamira sei? Ya, zviratidzo zvaivepo. Zviratidzo zvizhinji zvazviri zvekurwara kwevana nekurumwa nenyoka nekuona nyoka muyati. Okay. Chimwe chiratidzo chihombe chaitika ndechekuti vana vari pamwe pamba paigonongobiwa maisa chinhu panze pane waya asi maigonongosha chii. Okay. Aidha pasina bhapamba vanotoita sei maigonongoti hapane chinhu chisiko pamba. Alright. Motoshaya chii. Then kozouya panyaya yekuti chimwe chiratidzo chaitika ndechekuti pamusoro pemarata kugara kwesita kufunga maybe imhepo inochiudza mashizha pamusoro pemarata. Asi azvishamisa kuti manheru hazviitiki wai masikati aya hazviitiki asi manheru zvinoitika. Saka maingonzwa sechinhu chakafanira netennis ball rikanda pamusoro pemba maingozoti ti. Okay. Saka taizoti pamusoro pemba pano pazara zvinhu zvinhu zvichikondona ngatikireditarisi kusatata uzotikazvokutika kuti nhasi manheru pane chinhu chatiti pamusoro pemba tobuda masikati aya mangwana makwaedza totarisa padenga pemba taiona hapana chii. Kwakuzoyazve zviratidzo zvimwe zvaita zvekuti pakurwara kwevana vana igona kuti mwari kubasa kwake kuroti musoro igona kutora 2 days 3 days. Okay. Ndine mwana wefestival yangu mwezi Bhili ari kubasa kwake akamboona nyoka nyoka yaenda kumutiza asi cheda yaidwa kwamata. Okay. Ndofunga nyoka iyena chitsanangura nyoka yenzenge ari ma4 meters haana kuzoti nyoka ridzi. Nyoka iyo pakaiona ipapo pasina 2 days achibva azoda kuiona futi another place. Okay. Pasiri ipapo akasana naye kwakuti ka4. Saka pane chimwe chitiko chakazoitika kuti ari kubasa kwake akamboata nematsotsi. Okay. Akarohwa nebhemba mumusoro akamukira kuchipatara. Alright. Chimwe chitiko chakatanga kuti ispace ari pamukomana uyu tisati tafamba tisati taita sei mukomana kuti zvizotanga kusvika pazviri izvozvi wakarwara vanguti ndabaiwa zvakatanga nekurota vanhu mufamily man medu isu nendakazvarwa ini. Okay. Wakatanga kurota hanza dzina imakaona chipupata padara iya wokutozoti munhu anogona kushandiswa fesi yake asi ndiye ainyanya kurota pane zvese zvaitika vari. Okay. Namukoma vangu pane nyaya ndinamudari. Saka dzimwe nguva aiona muoko wakapupira kana nyoka muoko wakapupuridzwa nenyoka. Pamwe pacho aiwana kana kuti ndesei zvakafanana nenyoka muvision kuti unotota pamberi pamwe pane nyoka iuzama doto kunduruma. Okay. Papacho kuti une chinhu chiri kuuya pecho utoda kuti handinhingi ari kuuya papo dopinda pagiti watosvika ningu asati wazama dodini kuti baine baba masomba ndo zvitiko zvakanyangoitika paulimi pakutanga. Vanasikanawo zvaingoitika asi vanasikana vanga vasina maproblems yavangoima akanyanya kuwanda. Okay. Asi wakazotanga uri kuita problem musikana mukuru. Okay. Nokuti musikana mukuru akamborwara. Okay. Akamborwara zvisiki plus vaigona kuchikoro vana mwese vanogona kuchikoro asi pane zvekuti mauti mwana adopinda neexamination kuti nomwana hasi tozera nechinhu ari mabhuku totanga tokotsira. Alright. Saka so ngatitarisei isiso zvese izvi zviratidzo izvi zvaitika izvi pane here kwamakambofambawo musati maenda kwa Chief? Pane kwamakambofamba here kuti munzwe kuti chii chiri kuitika kuti mwana anga achirota hama dzenyu imwe?
Yeah, tisatenda kwa chief T1. Nyake tikande kuti takambofamba. Tuteketa taudzwa kuti ndo zvane mwana. Mwana abva kwakanga tanga kurwarira. Ku ada transaction. Okay. Kwanga kushandira. Akaenda kutorwa ikoko na mai wacho. Alright. Na tete. Na nini hama ndingatikwanisa kumudza nezita. Ndio yakanya kudini kubatsira nemota. Okay. Saka vakaenda pausiku uchibva wauya. Saka on your way kubva kuada kuya kumba. I think towards targets panino target after Christmas pass. Harare road. Mota ichenda kutora munhu yakaona body yemunhu muroad. Zokuti dai vasina kukasira kuona body. I think ufika kwazotobreak ndofunga 2 to 3 meters. Watosvika pane munhu akafa muroad. So which means mota yafanira kukwira chini pane munhu akafa muroad. Mazona. So which means yes toka case futi yemunhu ari kuenda kotora chi munhu ari kurwara. Mazona. Saka ndopita kataka kuno kuti chibira chinodini naka. Nekuti vakubva ikoko vanai. Ngati vakusvika mushego after Bezo Bridge. Driver side pa window pakarwasisa. Then ku passenger seat again. Sizala sofika rowa ipapo. Saka akarwa 110. Ngemiruro kumiruro. Saka ndofunga paida kuti paite confusion muri ipinde sawa. Saka zvabva ipapo nyaya zvinga ndekuti ini ndanzwa kuti shoko ndoro riripo. Munguziya sababa aumiri. Ndizvozvo. Unofanira kutarisa kuti chichi kuitika mumuri. Kana kuti chimiro chapo nezviri kuitika. Panofanira paine something zviri kuitika. Yeah. Saka takatanga kufamba. Pari baba pari kudevhishera. Vanonzi baba Chitsora. Ndio vakatanga kubata dare remukomana uyu. Okay. Baba Chitsora taendapo musi wekutanga. Vakati zvakanaka mauya. Mazona. Saka vakatibatsira. Alright. Vatibatsira paya vakaudza kuti no mwana uyu aifanira kuda ine 3 days afa. Asi musaramba makagara nemhaka yekuti mukomana ari kurwara. Mazona. Saka ndo pakati hongu mauya zvenyu semhuri asi hamuna kukwana. Saka ndakandaenda inini nemukadzi wangu nemwanakomana wangu Simba. Okay. Na Billy. Alright. Na tete nemuzukuru. Alright. Saka kumbama mukoma vangu makabudo maiguru nemwana womusikana anonzi Fei. Saka takatabatana semhuri nekuti takati anga tingane semhuri tofamba tozoti chii chiri kunetsa. Mazona. Saka muna semhuri kana maona kuti pane dambudziko riripo rinonga riri mumusha munoungana kuti muone kuti mudini mufambe. Nekuti chakutota zviratidzo zvekuti munhu akagara pari zvanga zvakutobuda. Mukada kutaura naye anga asikadayiri. Pamwe mukada kutaura naye aita hasha. Mazona. Saka ndopeta kana kuti no kuti nyaya iyi tigadzise zvakanaka. Muna semunhu kana uine pfungwa dzakakwana kana pane nyaya yemumhuri unoungana semhuri. Aufambi chinorwani. Mazona. Saka takatanga kufamba. Tasvikapo semhuri kudaro muprofita wachitsonga. Vanamira tichi vagobitu. Okay. Vanogara paDevonshire kunonzi kumabhodhi kuyawo. Alright. Ndo vanogareko. Ndo vakatanga kubata dare vavo vati mukoma wavo wasiya kupi. Nokuti mukoma wangu watuma maiguru nemwana wavo. Okay. Ivo vatingira ngurugwadza isuta zvakanaka. Alright. Saka takabeserwa musiwo. Asi vakabva vataura kuti imimi mhai ndinoda kuti mangwana mudzoke panapa nemurume wenyu. Saka takazodzoka the following day namukoma. Saka tadzoka paya namukoma paya ndo patakatanga kuti kubatsirwa ipapo. Saka ndo pakanongedza mukoma wangu. Maoko ako ane ropa. Okay. Wakauraya. Saka mukoma pa wakada kuita nharo. Wakabva enda kubudisa chinhu chiye. Saka mukoma wangu wakachitsipika kuti chisataura. Okay. Saka makona padare paya waingoti pese panongo wari. Woti kana iri ngozi ngaitaurika. Ngozi inofanira kuti idini itaure. Waitaura so uchitemba kuti pamwe vanhu vanokunduzvisha ngozi ngaidini ngaitaura pamunhu. Kuti iwe vaizotoka bata mushongo wekutsikira chi ngozi yacho. Plus ndofunga munoziya pachivanhu chedu isusu. Ngozi inogona kubuda kumutoro. Ndizvozvo. Umusina kukama naye. Nokuti inini ngozi haikwanisi kutaura mumba meyakaurayirwa. Nokuti inenge ichinzwa kuti zvakafanana nenini ndemberera ngozi kubuda pamwana wangu. Okay. Inogona kutadza kusandinzwisisa. Because akamuuraya iropa rangu. Alright. Saka ari kuchinzwa uhwema hwechi hweropa ndoropa rakandiparadza. Asi mutoro wakasvikapo wanowirirana. Nanhasi tukazinga yacho mukataza pese paita zvinyuka pamwe mukataza mavideos pese paitiri kwamambo marangi mai wacho ndowaidini
waizviita kuti havasidzidza redu. Alright. Andini mazona. Saka chaikwanisa kunzwisisa. Asi ini ndikazviita chachisikanditenderi. Because ndiro ropa rakachiparadza. Alright. Saka ndo mafambira akaita nyaya yacho. Saka tabva ipapapo mukoma vabatwa mukoma wakabvuma iri kana kuti wakaramba? Ya tiri pa baba chitsora ipapo pa devonshire pa mabodi wakabvuma. Okay. Wakabvuma. Nokuti zvakaita nezvekuti takasvika paine masvikiro akawanda. Mukadzi wavo anobatsira, vana vavo vanobatsira. Okay. Kwakuzo kuno shamwari dzavo dzakazosvika apo tiri pakubatsirwa isusu. Vamwe vese vakatopera kutosvikirwawo. Vakabata nhau iyoyo. Ndaa baba mugaramba zvinyazi mumakomi mishi mune ropa. Asi ngozi irapa yakuda futi chi ropa. Okay. Zvakanaka kuti mukasikire kuti semuri mafamba muende koripa chi koripa ngozi. Okay. Chinhu icho chikatotaura tiri ipapo chakabuda pana baba chitsora ipapo. Alright. Chikatotaura kuti pana papinda tanga kubudira panapa murume uyu ndiye avhura nhau yangu. Okay. Murume uyu zvaavhura nhau yangu andibudisa ndikataura zvandiri kuda. Ipapo chakatoti ndoda mombe 20 nemukadzi. Chakatanga chichiomesa. Okay. Andimona kuti ngozi takubuda inotanga kuomesa. Asi iyo ngozi inenge ichicommunicate nekupi kumusha kwayo. Kuti yakati kumusha kwangu havana kurara pasi. Mazona. Saka iye chitsora baba chitsora ngozi yakatotaura kuti panapa pendabudira panofanira kuya mombe. Saka mukoma wangu wakabvuma ndizoshiwa mombe ndinounza. Nekuti bani racho kune mumwe anoita zvokubatsirawo akazodaizwa futi ndiri dare ndinaro kuno. Asi dare iri ndinoda kuti uye undibatsire. Munhu yakatofonwa tiri mumba imomo. Echibva angouyawo zvake atokupiwa rubasa. Auya hana kuziva kuti dare rarudaidzirwa rakamira sei. Angosvika kupinda mumba metatira. Foni chendinoti inini chachiri chokwadi chekuti foni yemurume uyu ari padare rake haabati foni. Asi ipapo akabata foni kufonera iye nachiti obatisa foni yake kupi kweinogara pasi. Munhu yapakazoyo bangosvika kudare repai riripo. Uye patoti awo amasvika zvakanaka kubatogara hake pai pasi. Iye wachitsora iwawo. Saka akanga auya anonzi Madondo. Anogara kwamaranga kwamafarare. Kwamamba anosvika ndimuprista wamagomaranga asi anoshandira mumamutare. Asi akabata dare iro akati baba makunyu akadini ane ropa. Kutaura mukoma futi. Mukoma wangu ndini Charles. Mazona. Akati makunyu ane ropa. Asi dai zvaibvira baba ndemuri pechi ngozi. Ngozi inopera nekuripo kuti vana vagare zvakadini zvakanaka. Ndo mukoma pakaita madota naro futi. Ndikanza ura zvendakuita vakabva aisa asunga jira dzvuku rakatora. Akangosunga akati tujire topedzisa kurisunga imi makabato kuni ndakabatawo. Una kuti tiite sei tisunge jira iri. Ndio mhiko yangu ndoti kana imi maramba imi muchibata ijira iri tidonzi. Mukoma ubva waramba. Vachitsoro bva turobanga kuti imi mhiko yangu iri pashi pabanga. Kana musina kuuraya batai chiri banga iri. Saka mukoma wangu pendakanasa unde pendakatanga kuti koma nguse chachizvi. Turufamba tiri 2. Asi vakubatwa futi asi alright kana chinzi hana kuuraya. Se akutya kubata banga se ari kubata jira. Mazona. Saka akatanga kubvunza mukadzi wavo kuti mairu ndobata ere banga. Saka mukadzi wachakudaidza kuti babaru usabata. Kuratidza kuti kakudaidzaka kaita kuti anofanira kuziva something. Saka ndo zvakaitika pabachitsora ndo matangire takaita kuziva nyaya yekuti ipapo ndo petata kubata nyaya mukoma. Aiwa tinotenda nekutitsanangurira kuti ndo mafambiro akaita nyaya. Saka isisu takazoona makazondosvitsana kudare kwese ikokoko takakuona. Ngatichitarisei takaona panyaya yedu iyoyo mazosvika padare mimi takazoona muchizonzi naChief Marange chifambai kune maprofita kana kuti kune n'anga nhatu. Mafamba imimi kun'anga nhatu dzese dzaitaura kuti kudi dzaingotaura zvimwe chete izvozvo here? Hongu dzakataura chimwe chete. Nyaya dzichitanga mukoma wangu aiti ndakaramba kutaura inini nemukadzi wangu. Kana munharaunda matinogara vaitofamba vachishambadza. Havana kuvaka zvinoma vane mushonga. Ini handina munhu asi kusada kutenga munhu hapana ikwanisa kuti adzifudze pamba. Wada chipfuyo inochichengeta uri pamba iwo muridzi. Saka mukoma wangu akatanga kufamba munharaunda uchiti akaromba mumufemiri vazhinji vemufemiri vichitaurawo hanzvadzi dzangu dzavamwe ndaitowirirana nawo kupfura
ndandine rudo nawo koma ndandine rudo nawo chaizo asi andina kuaratidza kuti vakandibata kana kuti vadini anditaura kuti pozi ndiri munhu anonamata ndizvo ndinofarira zvamwari paupenyu hwangu handinobata mushonga handinobata muti ndaishandisa mvura sa zvizhinji zvinopfuura asi wakatanga kuti no akaromba ane zvidhoma ndo zvakuti samwana kudi kurwara mazona saka zvadaro paya paya ndopinda kana kuti no zvakanaka saka petakazofamba isu tenda kwachifi makatonata kwachifi padare rekutanga ndaenda nenyaya kwachifi ndini ndakaenda kumagara nyaya kwachifi munhu akaromba ndofunga munoziya hakuna anoshinga kuenda kumira pamberi pachifi kuti ndiri kupemba munhu kuti akaona vanhu tu ingozi yako netsamba mangu hakuna munhu anoshinga kana iye aine zvake dai ngozi yange iribuda pamwana wangu ka dai yange iri yangu ndaigona futi kuistopa kuti ndiende kune sango nasamwani asi ndakati hazvibatsiri kuti nditore ngozi ndoita go back to sender kune munhu mushonga wengozi uripo saka takati ninika ndofuna kuti ngozi ibude ita zvinoda chinhu choshandwa zvachiri kana munhu akaparadzwa chanodikana anofana kuripirwa ropa remunhu rinoripirwa saka mambo maranga wakatiti endai panonga 3 noti mukoma wakanga waramba futi mudare ramambo marangi asi mukatarisa tiri mamambo marangi ndofunga makasvika mukaona nyaya iyoyo mukoma wachibvunzwa namambo marangi mukatarisa pane mubvunzo wakabvunzwa kunzi wakazviita kuti auna kuzviita pemakamboenda mafamba as a family pasina dare ramambo wakabatwa ere wakanongedzwa ere mukatarisa akapanda kupanzvenga kusvika pane pakazoti vanhu vese vakari mudare meya vakaembera ati hongu ndakaenda wachibvazwa wakati hongu wachibvazwa chinja futi pamberi nokuti mukatarisa akabvunzwa kuti wakanongedzwa ere akati ndakanongedzwa mazona mukatarisa paya akati wakapembera ere akati no zvakanga zvabuda kuti zvakanga zvadini zvabuda kuti akazvikashira mazona saka ipo papo ndopinda bhandana kuti no mukoma wangu anofanira kuadishi zvavanoziva ini pakuti akana ndisikazvifungiri asi ndanda uchidhauta nesituation yakanga iri kudini kuitika taenda pa 1 3 takaenda apana pepinoti mukoma wangu anobatwa wakabatwa munhu wese akanga aripo tafamba naye vakagutsikana ngatitarisei madzoka nemaresults kwemenge maenda muchidzoka nawo kuna chief iwo mukoma wakati kudii wakabvuma here kuti kwese kwatakaenda takabatwa tabva kwachief tiri muroad kubva kwachief vapurisa vamambo vane nganga dzavo dzanoshanda nadzo saka isu takati no isusu tiri mwana ruzi ane 2 days or 3 days kuti anofanira kuti adini afe saka takadaidza vakatifonera vakatibatsira kuti muchine mari yatomumetinti mari tinayo asi izvi mari yadini yapera zvikazvi no isusu zvatakuita takudaidza munhu anoti anogona kudini padambudziko mbuya pane mbuya vatakaona mbuya vakatini chiripo ndechekuti muchibva panapa kasai kuona kuti mhepo iri pane mwana ifembwe ibude zvinhu zvakaiswa pamba pako namukoma vako zocherwa zobuda pambuya papo vakabvuma kuti vakapedzerwa zvese kubva pamuprofita wekutanga akamupedzera zvese muprofita wechitatu akamupedzera zvese pambuya vechitatu mbuya vakabvata kuti endai mubvisa zvinhu zviri pamba mukoma wako ndowakacherera saka nicho chakusenza as a booster now kuti mwana akangosvika pamba anotanga kutorwara nokuti mwana pakatanga takatombotora kukumbira panext door muna zvinhu zvakaoma kuti unotora mwana wako wakazara iwowo pamake mawakawaka kuti mwana unofanira kugara muno woenda komuchengetesa kunext door saka mushonga iwo ndowenzi unofanira kucherwe then zvinhu zvaidonha pamarata ikoko zvakabuda kuti zvikwambo zvamukoma wangu zvamukoma wangu Charles vaizvitumira kumba manhero aya ndozvaiya kumba zvoita zvezvinonga zvichiita kwakoedza zvodzoka kumba kwavo asi ichi manje chakacherwa chegara chiri pai chiripo zvimwe zvaitombo saka zvimwe zvinhu manje zvakacherwa pasi zvakacherwa namukoma zvakabatwa kuna mbeu kupedzisira iri kune kutanga zvakabatwa saka kucherera kwawakaita mona vanhu vane mishonga wakangwara ndo chinhu chimwe chakamira as a booster pamba pangu ichocho chawakacherera ichocho mushonga iwowo saka mushonga pakaucherera ipapo ndoti kana mwana akauya pamba otanga kurwara zvekuti pakatanga ichibva kuadhatranzawo pakatochiya kumba akabva tokuita serious kurwara futi pese petaibva udare paya tikabva udare toya pamba mwana otanga futi kurwara saka kusvika ngozi yange yapanga isingachadi munamato kuti mushandisa munamato kana mushonga yange isingachadi ndo zvainga kutoda izvozvo kuti inini ndanoita kusimbisa mushonga ndofuna kudzoka kumba kwani
kwangu saka mambo maprista kwa mambo kuti pakaita ma4 tabva iko maprofita matatu nenganga 1 takazoya dzimwe futi nganga 2 yakazoya pamba yamandi ikangotaura futi the same thing nharaunda yese yakanga iripo nharaunda yese yakaita witness saka munozoti kana vanhu makagara munharaunda ichiziva magariro enyu mufemiri menyu havayo ichikutaurirai kuti ndofunga pane zviri kuitika musha menyu asi papo nharaunda idaizira kuti aizviziva kuti ndo zviripo murume kuti aizoti hapabudi ndi arikwadza family saka machidzoka kubva kung'anga chief wakati iwo wacho mukoma venyu wari kuita izvo muri kuti ndo wari kuita izvi so wakabvuma here kuti mhosva iyi wanokwanisa kuiripa mukoma vakabvuma tiri kwachief nezuro ndikati nezuro tachinga thursday thursday nezuro takaenda kwachief tasvika kwachief maprisa emakwana yanga ari kwachief vanonyora manotsi kana nesimu muchifamba kana kubva pamuprofita wekutanga muprofita wechi2 panyanga patakaenda nanga yakazoya pamba zvese vanonyora pasi saka vakazoenda kuita handover kuna chief kuti chief achifanalize kuti akutonga senyaya saka tasvika ikoko chief akabvunza akati maminista anzwa kunongezwa wakaitwa pavanhu vatatu kunere chekuripokana nacho akati hapana chinhu chakapana nacho vakabvuma kuti zvisho zvakadii zvakaitika saka mukoma kuti mushonga wekutanga wakapandiko zita zvikwambo nezvese asati adeura ropa mushonga uyo akautora 1995 ndifunga panguva yacho 1995 mukoma wangu wanga rudo because if I still remember 1995 kusvika izvozvi kubva pa95 ndichikatarisa iyo kana wati wakabata mushonga 95 nokuti pana mbuya amese metaifamba wapedza dzinza kubva 95 mushameni makafira chaibata kuvazukuru kwanasekuru kwedu mazona saka zvinonyanya kundishamisa kuti akabata nguva iyoyo because munhu akakura nemwoyo wakaoma asi ndakambozama kuti mukoma tinofanira kuti tifambe timbonzwa kuti chii chinonetsa kuti pese panga pafa munhu unonongedzwa nokuti pakafa mai vangu vakafa 1989 mai vangu vakafa 1989 mukoma wangu ndofunga ngati wakapedza chikoro ndofunga ku 86 86 88 ndipo wakapedza chikoro asi 89 mukoma wangu wakanongedzwa kuti wakauraya mai mazona zvabva ipapo 1989 ndina sekuru wangu wakazofa hanzvadzi yamai mwana hanzvadzi yamai vangu akanongedzwa futi samuna hapasi pekutamba napo kuti palife unotamba uchinongedzwa chikuru chaura munhu iwe ungoramba wakagara unogara pasi nevanhu vakomana ndiri kunongedzwa stero ndakadini ndiri kuuraya vanhu mufemili asi ndiri kundoti maoko angu adini achende kuvanhu kuti vanhu vandigamushire asi anokwanisa kudini asi mukoma undambogara pasi naye mukoma kunongedzwa kunodini unaona kunobvisa munyama ndiripo pakubatsira timbofamba tinzwe kuti pane here minyama yoinayo kana kuti mhepo inoisiya kuti youdini unongedzwa mazona saka pambuya iwayo watikutaura ipapo tisataenda kwachief akatombobvunza nenyaya iyoyo kuti iwo zvakaita pambuya ipapo vakakuti iwoyo uri kutukwa kugodzi vakanzwa sei iye akati handina kuzviramba nekuti mushonga wendakabata wakadini wakadonha mazona saka mushonga wakadonha ndo wakachinja kuita zvikwambo saka chief akati no iwozvi atopoka iwo mushonga wako nawachinja kuita zvikwambo iweka wona manje wakazosvika pakudeura ropa waraya vanhu zvikwambo zvako zvaunetsa vana wakurwarisa vana mumusha saka abvuma pamberi pachief chief akamuti zvona ndiruda mombe 3 dzekuripa kwachief kuramba musa kwaita nekudeura ropa saka chief akati hazvinokuperera ipapo saka kuri kuti ng'anga iyo ikauya ikabvisa makona iwawo zvinoenda futi kwachief zvinotidza chief chief otonga futi mutonga kanogona kuti ndoda mombe pagona 1 because mutemo wenyika pendakasvika ndichibvunza pane vaitaura vanga vari vakambozvitirwa andimuna padare papena vanhu vakawanda vamwe vaiti kana agona uine makona 2 mombe 2 gona rimwe rinomirira mombe imwe chete saka mukoma vangu kutaura pari zvino nezuro tabva kwachief marangi vakaenda kubhoera kuna baba handina kukura nababa baba vangu wasiya mai vangu 1976 up to now handina kukura nababa ndakazoziva baba ndofunga 98 ndatobe first born handina kuchengetwa nababa chii chakaita kuti musakure nababa baba vangu muna nguva yehondo yayi baba vangu ngati wakatiza wakanetsana namai vangu baba vangu zvakabatwa kuti akaenda mai vangu mbuya vakataura kuti mai venyu
vakagumbuka vakatsama nokuti vanoti ndakadya jiso. Okay. Jiso yakavapa yakagara pauro. Asi as still remember 1989 ndanda munhu angauza kuna nda grade 7. Mai vakataura tiri mukitchen takagara. Nyama yendaidya yagara pauro pangu. Nyama yakanga yana mukoma. Iwa wamkoma weda. Ndio vakatanga kuenda kutsvaka baba. Ende vakatanga kuenda kutsvaka mushonga kuna baba. Saka baba ndio wakatora mukoma wenda nakumba. Okay. Nokuti vanoti wakatora kubhoira mushonga. Saka pawakatora mushonga wekutanga wakapedza vanhu akautora kupi. Saka I suspect kuti iwo baba ndio wakatora mukomana kudini semunhu angatanga kuenda kutsvaka baba ndiye anoisopa munhu. Ini baba wangu wadodona. Mutowirira. Handitowirira napozi inini ndoda zviro zvefair. Ndoda zviro zvefair. Plus ndoda zvinhu zviitwa pajekerere. Handidi zvinhu zviita zvokuhwanda. Ndoda munhu anobuda pachokwadi. Saka nyaya inoitika ndekuti mai wangu inini wafa 1989. Ndizana mukoma wakawandisa. Nehanzvadzi mbomira about 12. Okay. Asi mababa wangu inini ndakaba about 6. Okay. Vakomana tatiri 3 vasikana 3. Alright. Saka vakomana tasara 2 mumba namai wangu. Okay. Mababa wangu inini. Mamai tikasaka mamai atakawanda kumuna vamwe varipo. Asi vamwe vakatotya kusvika padhuze. Vanzwa kuti ndochimiro chine mukomana. Okay. Asi ndakashinga semunhu ari kudini arorwariwa. Saka mai vangu inini vashaika 1989. Ndakura ndiri ndekausa kudaro. Mai vashaika mukoma ndopakati vaunongedzwa. Nenhau yenyama yavangauya nayo. Kubva kubhoera kuna baba. Okay. Baba wane second wife. Right. Baba wane second wife. Zvekuti haisi second wife yekuti vakaroora vasati vana mai. I think 1976 ma 1975 before 1975 I still remember through history. I think 75 76 pamwe magore nezvimwe pakatomboitika sort of noise yakaitika nekuti mai nini vaigara kumba kwavo. Saka baba vangu vasikachauya kumba usati achengete mhuri vachigara kumba kwani wegirlfriend vanga chiri girlfriend mai nini vangu mazvacho. Okay. Kusvika hanzvadzi yangu ndiyo ikazotorana namai inini vadaiswa kumusana kwehanzvadzi. Saka zvino handitotora mukadzi uruku tuye naye agare pamba because baba vako vachauya nechikafu pano ndo ichi chitakanga iripo. Saka vakaenda kutora mai nini vakatiza vari murodhi. Okay. Mai vangu vatoita mwoyo wakanaka tinobhita ndikatora mai nini vakagara pamba tikagarisana zvino zvakadini zvakanaka. Asi mai nini vakatiza vari murodhi. Saka baba vangu vakabva vangobuda 1976 nemukadzi iyeye vatoita mubwera vana kuzodzoka. Saka takangokura isusu kusvika kuma 80s kuuya vese chingonzi baba vakadini vakafa nguva yehondo. Vainzi vakafa. Okay. Nguva yehondo. Saka mukoma wangu inini ndio wakazotanga kuenda kutsvaka baba. Okay. Kobva vazobva kuti baba variko. Vakaenda zeprivate vanotaura mai kana vakaenda sekuru vanotaura kuenda kutsvaka baba. Pawakaenda kechi2 ndo pawakazoenda nyama yamanje. Ndo pakazoshaika mai. Ndo pane nyama yakanzi namai yagara pauro pangu. 1989 mai obva atofanira. Saka pakaipa inhoroondo chaiyo. Saka mukoma wakazobvuma here panyaya yedu yemukomana wakazobvuma kuti vanokwanisa kuripa? Yes. Mukoma wakati ndokwanisa kuripa. Okay. Saka kwachakamire kwakanzi tiri kuda mombe 3. Okay. Kwamambo marangi. Alright. Dzikuripira mambo marangi. Alright. Dzirikudikana musi wemandi. Okay. Saka wapedza kuripa ipapo ndipo wakupinda mukuripa nyaya dzawo idzi? Yes, nokuti mambo marangi akati kuti uripe mhosva yako anovadeura ropa unotanga kubvisa zvamambo first. Okay. Vino uripa zvani zvake zvengozi yake. Alright. Saka mambo marangi akati ndiri kupa 3 days. Okay. Saka 3 days dzirikwana musi wemandi. Saka musi wemande ndo petaka kuenda kuti aite sei aende semombe musi wemande. Asi mambo marangi aba mombe dzinotsika chaidzo. Okay. Saka zviri kuitika ndezvekuti musi wemande mukoma unofanira kuunganidza mombe 3 dzamambo. Then ngozi iyi yakati iri kuda mombe hono nehadzi nehwai. Saka yakati kumusha wangu kunogona kuri kure kwazanira tanibva kwatamandai. Saka kati sezvo kuri kure munoenda makabata mari inokwana mombe ngani? Mombe 2 nehwai muenda nemari iyoyo. Asi musati masumuka kubva kunoku munofanira madaidza munhu anobvisa zvinhu pamba panapo. Kana munhu atadza ndinoya ndega ndotaura inini munondidaidza mweya wangu ndinoya ndiripo zvese zvemunondichizvona ine veshuwa kana mupaine zvimamurita zvake chaizvo zvinondimurita paurongwa wacho iye anoega kutoti muapatei aite kudai anototaura ega. Saka maona kuti pete pakanga pari mukatarisa taakumba akataura ega kuti no ini kuti ndisununge mushandenyu munomu
munhu kana aunganidza zvinhu zvangu apa ndobva ndauya ndonongedza ndoenda pamba pake kuti chinhu ichi ndechangu chinhu ichi ndechangu mishonga yese yaishandisa nokuti yanoti ameno pakuita kwavo nemishonga yavo vakashandisa maprivate parts saka ndo mushonga unoita kunorudziwa mubobo mukwarakato kuvana vake mufamily muhanzvadzi mazuona ichita vanhu zvinhu zvakadaro izvozvo saka nyaya inoitika ndekuti iye akati apedza anditika azoona kuti mari yemombe dzake 2 wai irapa otora zvinhu zvake saka akati pindomunongedzera munotora sagi muisa musagi zvinhu zvangu zvese abva kwamukoma ndo panoya pamba pangu pakacherwa mishonga ina mukoma otora futi zvinhu zvamukoma zvake sasa zvakacherera pamba pangu oisa musagi asitobva tasumuka kana bado tifambe netsoka kana bado tikwire bhazi zviri kwamuri iye akati ndogona zvese kana handi netsoka toenda netsoka aiwa tinotenda nekutsanangura kwakanaka chirega timbonzwa kuna mama mama wari kutokodzera rega timbonzwa kwavari kuti ndo vari kumhanya vachibata basa iri timbonzwa kusaidi kwavo kuti zvakamirawo sei nai mama mungatitsanangudzira kuti mutoro wacho muri kugona sei muri kuzvitakura sei muri kuzvitambira sei zvamuri kunetsana nazvo izvi kutaura chokwadi hama dzangu ndikutambudzika ndadambura nguva yakareba nedambudziko remwana uyu baba mukuru wachingonjenga wachinjenga chinonyanya kundirwadza ndechekuti murume wangu nehama dzake hadiwi hapana aiuya kuona mwana kunze kwatete hwane kudhemoshi ndo waifamba naye wachidaro izvozvo vanenge vachifamba vachisairira kuvana vedu bababa mukuru ndo wachakasotanga kubata kare chakabata sekuti vana vababa mukuru vese 5 vasikana hapana akaroorwa vane vazukuru 5 pano vane vazukuru 11 vanasikana 5 vechi6 apa baba mukuru zvese zvikataita zvekungonzwa nevanhu kuti chechi chiri kubuda chiri kutaura kana chichivharidzira achiramba chechi yavo yanopinda iri pavhireji ipapo asi baba mukuru vaona chinhu chichanetesa mumba mavo ndopo wakazochisundira kumwanakomana wangu simba rashema simba aiti zvanyanya kumbati aijowa ojowa ndichikumbira ndichiombera ndichibvunza kuti chii chiri kuitika ndini here ndakakuuraya mai wako aingodai nemasaini kuti handisi ihama dzangu here odai nemasaini hadzisi kana kuti ndi baba wangu ndiana sekuru wangu kwandakaberekwa kwahondo aiti handisi ndoti chii chakaitika aibata huro yake kudai otoda kuedza kuzvidzipa ndotochema ndichibvisa mwana wangu maoko zvorega izvozvo ndobvunza zvoti ko dambudziko riri kunyanya kukurwadza chii nditaurire kwete kujowa kuzi kutaura aibusimudza ruoko ita seanocheka kudai kuratidza kuti uyu munhu akacheka ari kubuda apa uyu akadzipwa ndega uyu akachekwa ngega ndakasvika pakufamba ndega baba mukuru vasipo ine mwanakomana wangu Bhiri baba vacho vachiri kuSouth Africa musi wa23 December baba mukuru tadzoka ikoko ndichitaura pasabhuku kuti ndo zviripo munengena wasabhuku akati aiwa baba mukuru wenyu amuri kuajaidza regai ndovadaidza chabuda futi kuma12 dzeusiku chaita patangofamba zvaita sekunge chaihakirwa chombotaura zvodzikira nguva diki zvadzikira motombogara zvodzoka futi kuma11 12 usiku hamuchatorari chatobuda munengena wasabhuku akauya ndatuma zvebhiri kuti enda umudaidza akaenda kumudaidza akauya akaona chimiro chiripo kuti Joshua mwana ari kudzoka akaenda kodaidza baba mukuru waya Charles Mutenda nemukadzi wake Tsitsi Chambiro nemwana wavo Faith Mutenda akadzoswawo akarambwako akaroorwa atori nechirema chiripo chaane 12 years achifambi achitauri ngozi iyi ichibuda ichitaura nemwana kuti ari marendini ngokuvhireji kwanjerere kwachambuka ndo paanga akaroorwa nahadi chambuka akarambwa akasiwa nechirema chake anacho baba mukuru wakauya tikati ngatifambe wakati toenda kuno muprofita weziyo aromaraini mudhara wayo akati handeitese ndikati aiyo baba mukuru endai nemwana nemuningina wasabhuku akati imi mayacho ngatiende patabuda mumba vataenda profita yati akauya naye akati mwana unge kuzvitsvagira achi kutoprofita daro ndakati aiwa sekuru hazvisizvo zvamuri kuprofita zvamuri kuprofita ka handizvo izvo muri kuzvifunga izvi mwana uyu haana kuzvitsvagira chinhu chirapa chinotaura ndakataura nacho nguva yareba ndiri kuzviziva baba mukuru havanoziva zvikuitika pamwana asi baba mukuru akati aiwa hapana chandiri kuziva kana ndiri kuziva saka ndiri kunetsekerei patadzoka kumba mukoma wangu inini vaitobudaidza muprofiti wezimu ndikati muprofiti munhu aitoziva takatarisa pakuti taudaidza vaprofita chai chai asi tingatanga profita
munhu aitotodzi nguva mukome ukazi mwana arwara dini ndiyereza mukome uchindekusa iye ndiwo wakatendeseko munhu yakobva sa munhu ari connected mukome. Alright. Asaka pakashata. Saka mama pandikuda kunzwa inini ndepekuti imimi samainya kutumbura samainya kubereka muri kunzwa sei mwana wenyu achidai? Hama dzangu inini ndiri kurwadziwa. Pazvazonyanya kubata mwoyo wangu unondirwadza kuti chandakaita iwo papfungwa dzavo kutaura pawaita muvillage waiti ndimai wacho nababa wacho. Saka kana mai wacho zvawakaita ngazvinyatse kurara panze kana kuvaponda kana kuuraya. Zvichindirwadza zvakanyanya mwoyo wangu kana kudya ndarisingadyi kubva musi weSunday patakazotanga kurara panze. Ngozi isingachadi kurara mumba. Wiki rese hapana akauya achiona mwana. Ndairwadziwa ndaingotsiga yangu nhamo imwe ndichitsiga pamusoro imwe ndichidhonza ndiri pamba. Mwana ndaimupa porridge ndakumbirira ndaombera ndomupa masipunu mairi kana matatu eporridge otoramba ototi zvakwana akuda kudya kana ndikadarikawo padhuzi kana asi kupupa furo otaita kadzvowa bvabuda furo rakawanda ndotodini ndopukuta asi kubuda furo aigona ndikadarika padhuzi akasimudza musoro aingokumbira neruoko sei neruoko ndotopfugama ndobvunza chiyanga asingatauri nemuromo aitaura nemasaini odhirowa chaari kuda kutenderedza kudai igaka here imango here ndikati imango iri pamodero kuti kuti angoya mango iyoyo zvatokwana swerere kwakutorarira haana chaanoita akadzowa zvezvakanyanya obva tanga kurutsa magararwa yedu kwete mvura kana kuti yenyonga gararwa zvekuti unosheti riri kubva papi haasi kudya haasi kudi haafambi unogwesha ruwanzi rwese achigwesha nedumbu nebhurangeti ofuka bhurangeti masikati anopisa usiku takuda kurara kutongozeti paatosvipirwa ari ndopekutorara mukaita noizi pamba pari mwana akachema isimudza matombo kutema anga asingachadi noizi zvazvakandiomera ndichishingirira baba wacho wasekondiri wariko kuSouth Africa svika mukoma wacho wakauya bhini tikachibatsirana ndikachiti mukadzi wacho iwo chirara kumba nemwana ane mwana mucheche ini namukoma wake bhiri torara pansi tairara usiku umwe akarara kumwe akarara kusvika baba wacho wauya vasati wauya akatombotanga kuti mamai aita zvekuzezera ndotosimudza musoro ndosvika padhuze naye oti nongedza kumusoro ndoti chii onongedza kumusoro ndotomuka ndogara tomboedza kupisira mafuta ehwaya taipuhwa mataibatsirwa nebute inzi bute rehondo nerukweza zvapedza kudaro zvimboti dzikiri obva arara asi kuti apinde mumba anga asingachadi kuti apinde mumba ngoti ndomaigara muna mato anga asingachadi chaanga akokumbira pazuva rechi6 tasarwa ne2 days tiende kwa mama aikumbira mvura yekugeza aingokumbira nemasaini odai oti isai ndobvunza kuti ndoisei ndoisa rukweza here oti kwete nemusoro ndoisa bute here oti kwete nemusoro oramba chiti isai ndochibvunza ndoisa sauti here ochidaira kuti anga wangoti nguva diki diki oti ndigezei tsoka dzangu nemvura ine sauti nekumeso kwangu nemaoko angu oti gare gare obva amuka ogara obva atanga kudzowa ogwesha kuenda kutoilet haasviki kutoilet ongoti oti zii atozviitira ari paaripo zvinhu zvakandiremera zvikandirwadza kwenguva kareba kusvika mazuva ekuzoti tiende hedu kwamama asi ndakararama upenyu hwaindirwadza zvakanya zvokuti kana kudya ndandisingadyi upenyu hwangu hwangori kugara ndichitarisa mwana kuti pamwe atofa gare gare ndobata kana mumunda chiyamwe handina kuchatosakura zvinhu zvese zvakazara musoro ndakakoniwa. Alright, aiwa ndinotenda mama nekutsanangura kwakanaka. Saka mubvunzo wangu inini uri pakuti kana nyaya iyi ichinge tomboti isisu bamukuru kana wachinge wasina kuzoripa muchaita sei nenyaya iyi? Muchatopane here mamatana muchatora? Inini chekutoita ndinacho samai wakabereka. Nyaya yekuti yatonomandi takanzi tikudzoka kwamambo marenga oine zvekuripa. Chanda kutoona kuti ngozi ikaramba ichiita wakada kutenderera kuti yakati koripa kwamambo marange mombe dzawo nekutoenda kuchipingi kune vane vakaurayirwa munhu uyu. Chanda kutoda inini mai vemwana uyu ndiri kutosimuka naye pamba pangu chipiri chitatu kana zvisati zvaitika ndosvika kotogara pabamukuru tinenge takagara kudai hatidyi chepo chese chiri kubuda chiri kuitika vanenge vachiona varipo pamba pavo ipapo nemhuri yavo. Chimwe chinondirwadza ngechekuti mai guru wanotoedza kusonunudzira murume wavo asi matambudziko ese aya ari kuitika mbama wanoaona asi wanorambira murume wavo kuti haana kuzviita sipese pataifamba
waibatwa wakatombosvika pakufenda katatu murume abvuma kuti ndakauraya asi tabva ikoko wakuramba futi taakumusha vachibatsirana nevana vavo kuna Fei kuna Merisa naBaibiti naTanaka vana vese vanonga kutoti vari kunyepera baba wedu vari kutenga maporofita vari kutenga n'anga zvinhu zvinondirwadza nekuti chandakaita ini nemaoko angu handina ndakatambura nguva yakareba tizovakawo musha kuti tigare ndakatambura asi zvavanozoita pamusoro pezita rangu ndatongofunga kuti zvinake kana zvekwamambo zviri kutononoka ndakotogara pamba pavo ivo vachiona zvese zvinenge zvichiitika pachinenge chabudira chaita sei kana chakuvadzipa futi semadzipiro vakambotwa kwamambo marange vakurohwawo vanenge vachizviona zviripo wochiti chirema chemuzukuri chiripo oti iyi ngozi yavo yavakaita iripo ngekuti uyu munhu ari kuti ndine vamwe vanhu 5 vari kumashure wakaurayiwa futi wakaurawa vane zita rababa mukuru waCharles Mutenda kune vari kumashure uyu musoro wegonyetu uku itrori yakarodha uyu akabuda akaripwa kune vamwe vari kuuya vari kubuda kusanganisa namai vakamubereka vari kuverengwa ipapo saka zvinhu zvakaoma pakaipa hazvina mhosva mama tinotenda nehurukuro yataita regai ndichimbonzwa mashoko ekugumisira kuna baba right baba ngatitarisei isisu mukoma kana vachinge wasina kuripa nyaya iyi pane here mamwe matanho amuri kufungidzira kuti munogona kutora munoona T1 yainoitika ndekudai pane chinhu chinoitika palife tichirarama unogona kutora chinhu single because hachisirwadza mubaba wako plus mukatarisa vanhu vakaropa stereki vane mwoyo yakashata anoresista asi ndine chimbo chekuti kana nyaya yachinge yapinda mumaoko mamambo family yavo zvinhu zviripo ndotarisire kuti vanogona chokwadi asi mafungiro angu ndiri kuti inini sofa pfungwa dzangu dzaahed ini ndikanyinga chinochita zvinhu zvangu pfungwa dzangu ndifuna dziende mberi chinhu changu chese chandinoita kubva palife yangu yese chinhu chinonga ndakuita ndinoda kutochifira ndiri pamberi pako mukoma wangu wakatadza kubata nyaya zvakanaka musemandi I think it's the last day vanonga kuti ndinoda kuapa mwana ugara naye ugara nengozi yake yakaisika pana usikapedza uri pano panosituka ndanasa kuziva kuti pamwana wanga pasina kana mwoyo tsvina uripo ndopanosida kutora kuti afa ari ikoko ndifunga anokwanisa kuona ndifunga kana chief marange makazochitaura kuti kana mwana uyu akafa pane nyaya dzichazotya dzakawanda kuti iye achazvasa zvitadza saka kana atadza ndonotaura chief marange musemandi kuti zvakanaka kuti ambotora mwana agari naye aiwa ndinotenda baba nekutsanangura kwakanaka right muri yeZimbabwe ndo nyaya yetenge tiinayo ndofunga manzwa nhoroondo yacho kuti ndo mafambiro ayakaita saka ndo mamiriro akaita nyaya iyo isiso chishuwo chedu nemwoyo ndechekuti mukomana akwanise kubatsirwa kana dziri mhosva dzobvumwa dzoripwa zvinhu zvopfuura asi kana pachinge paine vamwevo wakwanisa kunge vachiona vhidhiyo inoyi muine mazana munokwanisa kutibatsirawo nawo kuti zvinhu zvakamira sei zvakadai munokwanisa kungotibatsira tinotarisa zvakare kucomment section sezvo nyaya yedu iri mumaoko amambo tinodayira kuti aiwa chief marange wachafambisa nyaya zvakanaka sezvo wakabva nayo kure kusvika nyaya yapera mhuri iyi yagara zvakanaka. Thank you very much nekuramba muchiona patichkachi MTV. Musakanganwe kana kachinge kari kekutanga kusvika pano pa TV yedu, musakanganwe kusubscribe pamwe chete nekulike nekushare. Thank you very much. Zita nenonzi DJ T1.